Hi guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hwinza kuri kunze asungwa, and today akonewa kuti asvike kuStar FM interview yaanga anayo naDJ Ola. This is after he broke the girlfriend's car. Aiputsa guys mapicture acho ndama achachaipa papa. Zviri kukonzereswa nekuti mukomana was very high on mutoriro. Guys, ameno kuti ari kumbotengesera vana chidombo ichochi ndiani munhu iyeyeka. Guys, dene vanhu vakwanisa kuti vataure asungwa, because already pana second floor angari murehab, and then this artist also ari kunzi ari kuramba hari padombo iroro. The girlfriend is so angry. This also comes after Ola ambomubvunza last time by interview akati, when are you getting married to this woman? Then iye akakonewa kupindura zviri kunzi musikana akabva atsamwa nazvo, and ndo pabvira conflict yavo. Nyaya yekuti kana vanhu vari murudo mopanana mapasswords, izvezvi the girlfriend is the one controlling all the accounts from Instagram to Facebook. She's the one updating, achiisa mapictures, the whole situation is actually in her hands. Manetizens akawanda actually saying wanga wagara wakonewa kutanhadza unosvikira, because of this girl unongomuonawo kuti musikana wepamusoro. Hwinza haenderani nebhebi iroriri, rinoenderanawo maybe rana sewiki kana kuti rana chiyangwa, boys rine mari, iwewe wanga wagara wakonewa. So maybe you deserve everything that is happening to you. Guys, we keep you updated on everything that is happening in Moma Street.